Kazwai muri Zimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Chirongwa chino muri kuchipiwa naChiera uyezve naTando naSoko. Nai kana ndati Chiera obviously naSoko ndo vari kutipa chirongwa chedu chezuva ranhasi, apo vari kuburitsa kuvigwa kwaNomaatter. Chandingangoda kutaura vasati vaunza chirongwa chavo ndechekuti murume waNomaatter awanikwa achisvikawo pakuvigwa kwaNomaatter, nyangwe zvazvo azononoka kusvika. Uyezve chisina kuzofadza vatori venhau veDrewmas media ndechehunhu hwaratidzwa neavo vauya nemurume vanga vachiratidza kuti hongu hatidi makamera pano, asi imvumo yavo yekurambidza makamera, asi marambidziro ndiwo anga asina kumira zvakanaka. Naizvozvo regedzai tikupei chirongwa chezuva ranhasi, kuradzikwa kwaNomaatter. Zimbabwe aiwa kusangana kwaTribute mune chimwe chirongwa nhasi kara rimwe zuva. Aiwa ndifunga mungoona kuti nhasi ndiri kufamba naChiera. Mule Zimbabwe ngiyalibingelela, ngiyathemba nisitholele kahle ibizo lami nguChiera, njengokuthi ando engazikhulumelanga ukuthi ngubani nasi namhlanje ngihamba loSoko Stina. Ndandichiziva kuti Chiera muthatha. Aiwa muri Zimbabwe ndifunga taura nemi pachirongwa chapfuura nenhau yaNomaatter. Nhasi tauya kuBeatrice, tadzoka zvekare kunzvimbo avo panzini ndopaari kuvigwa muzuva ranhasi kuti tinzwisise kuti chii chakaitika. Tinoziva kuti vakawanda manga muchitaura zvakawanda kuti akafa nemadrugs, vamwe vachiti hamino zvakaitika. Ndosaka tasvika panzvimbo kuti tinzwisise kuti chii chakaitika, uyezve kuti mwana izvezvi ari kupi, zvichafambiswa sei. Mule Zimbabwe njengoba limuzuthando yakhuluma ukuthi namhla siphendukile phela lapha eBeatrice, sithe sizwa indaba yokuthi uNomaatter phela sesichile lapha emhlabeni. Sithe mana sibuyele ngoba abantu abaningi kade lokho besibuza ukuthi umntwana uzasala lobani, umntwana ulobani, ngubani uzamgcina. Sithe hayi ngangcono sinjani sibuye emfeni lathi sizwe ukuthi kuhamba njani, umntwana uzasala lobani, lokuthi lapho uNomaatter ebekwe lathi sibe sikhona njengoba ngumuntu okade sibuyele sifuna uthengcebo. So ngiyathemba ukuthi abantu abazathi bekhulume yibo abazakhuluma ukuthi uNomaatter ayingumuntu onjani, wafa njani. Abantu abaningi babe sebekhuluma into eziningi, so usibona lamanye amaphephandaba sithi wayebulawa kwini izidakamizwa. Kodwa esikwaziyo ukuthi usichile, sizezwa ukuthi abahlala labo lalaba abakhona bathi wafa njani. Funga isusu tikazonyanya kutaura munoziva hapana chokwadi chatinenge tichiziva. Vanokudza chokwadi ndo vanhu ivava vachataura nemi vokuzivisai kuti zvakamira sei. Uyezve pane imwe nyaya Chiera yevanhu veve vanga vachida kubatsira. Tinoziva kuti vamwe vakatwa vamunzira yekuda kuti vabatsire. Nhasi tiri parufu, zvakawanda zvinenge zvichida kuitwa kuti munhu abatsirike kuti zvimwe zvifambe. Uyezve semazivira munoita situation yacho kuti munhu anga ari yega asina vanhu vakawanda vanomubatsira, asina pekubata. Saka tinoziva kuti rubatsiro rwenyu ruchiri kudikana even now. Mule Zimbabwe ngithemba kulalaba kade befona besithi asifuna ukuncedisa ubani, sifuna ukuncedisa uNomaatter. Kodwa ukuncedisa kwena kuthi ukuthi ukufa kwakhe alisancedisi, ngoba akade likufuna ukuthi lincedise umntwana. Khathesi sisemfeni, so ngiyakuqeda khonapho umntwana uzaphilela phambili. So liyakwanisa ukuthi lilethe phela imali zenu, sizabe selitshela lapha abazali abaseleyo ihloko ukuthi mbani, kumbe bekusosha ufe, kumbe besengaphi, ithebe yibo abazazikhulumela ukuthi umntwana uyabe ngaphi, sesicontinue sincede umntwana. Aiwa senguva dzose tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Inini ndoitwa Wecha, ndiri
mutungamiriri wenzvimbo ino village head. Musikana ashayawo ndaimuziva samai Sky achigara panapo. Mukugara kwake kwakaita naye pano hatina, ndingati semumusha handina chandingakwanisa kutaura kuti aiti zvakati zvakaipa, nekuti munhu wataingoona aingoita upenyu hwake, munhu wataingonzwa nokuziva kuti ane dambudziko kuti aiva nemwana chiremba. Saka zvakawanda zvaita taiziva nokungonzwa kuti pane vanomubatsira, sezvo zvake ari munhu anga asingatauri kuti upenyu hwake aiita sei. Munhu wataigara naye wandaiti nesekuona kwangu ini ndichiona munomusha munhu anga respectful, anga asiri munhu wekuti tainzwa kuti apa konzeresa hondo kana azodi, munhu aingorarama upenyu hwake. Chitiko ichi chakaitika chekuti azosvika pazuva ranhasi kuti ashaye musikana uyu, zvakatoti kashamadzowo nekuti takanga tachitobvawo naye kunhamo. Tine mamwe baba sekuru vedu muno vakatisiya, tatobvawo kumakuva naye achitodzoka wo semunhu aifanira kutamba sinuka, akasvika panzvimbo paaitambira sinuka vachitamba zvake nevamwe wake ipapo. Takazongodedzwawo kunzi uyai muone musikana aita sei, adonha. Tichisvika paye takasvika vanhu vambozama kumubatsira, kumupuma mhepo, kumukwidza sauti, kumupa mvura kudii, nekuti hapana akaziva kuti munhu kudonha kwaangaita angadonha nei. Kubva ipapo takakwanisa kumubatsira nekumutora mutakura, vakamutakura vakauya naye kumba kwake, kusvika takadedza mapurisa vakauya vakazama nepaikwanisa, vakakwanisa kuti batsira tione transport yekuti munhu aenda kuchipatara. Atakurwa aenda kuchipatara musikana uyu, takazonzwa naamai vake vaigara pano vachitifonyera kuti no, musikana uyu atisiya. Kubva ipapo takazama uchitanga kuda kuti tichiona kuti musikana uyu angabatsirike sei, sezvo anga nemwana zvakare aida rubatsiro. Vakazama mai vacho kufamba nemwana kusvika vanoona nababa vacho, kusvika mwanaye vakazonomusarenda kana kuti vakazowana rubatsiro kusocial welfare sematauriro avo, patizvi mwana ndokwaari. Mafambiro avaita nerubatsiro rwavakawana kusocial welfare kana nevamwe vese vavabatsira, ndifunga mberi ndivakwanisa kunyatsodzanangudza. Isu vaingotiudzawo muchidimbu kuti ndazofamba nemwana, ndadzoka nemwana, ndafamba nemwana kusvika mwana ndasarenda kusocial welfare. Dambudziko rakachichizouya zvakare pakutsvaga veukama vaamai, kusvika pazuva ranhasi tiri kuremerwa semusha kuti hatina kukwanisa kuona hama yemufi kana kuti hama dzemufi sekutarisira kwataiita, nekuti firo yake akangodonha. Asi kuti tione munhu mukuru panapo, kusvika pari zvinhu izvi hatina watati taona. Pana sekuru vake vatakataura navo wewo, vakangogezawo maoko vakati ano musikana ari ikoko, amai vake vavo vanokwanisa kuita sei, Kuvigwa nemunin'ina wake ari panapo. Saka ndo zvandinonzwisisa maringe nemusikana uyu pamararamiro atitaenda naye muno munzvimbo kusvika pazuva ranhasi. Isu semusha taona kuti hei, amai ava varemerwa, vashaya vanovabatsira paukama, takwanisa kubatsira musikana kuti aone pekurara. Kana pakazona hama dzake dzinozouyawo kuti ndini ndisu, tichabatsirana nawo kunovaratidzawo kuti mwana wenyu akararama. Semusha ndopataperera simba redu isusu nerudo rwedu kuti musikana uyu sezvo taigara naye muno musha aone pekurara, asi tine chichemo, hatina kuona hama. Okay, saka zvichireva kuti pahama hakuna kana hama yekwababa yatsika panzvimbo kana murume wake atsika panzvimbo? Chokwadi, kubvira zuva rakashaya kusvika pari nhasi handina wandakaoneni. Hapana ukama wandakaona panapa hukwaamai kana hukababa, kunze kwemurume, kunze kwaamai nababa vacho vari pano nemunin'ina wemufu akazouya, hakuna mwari pana kana kusvikawo, hapana. Hameno kana pane vachauya
tisati tachengeta munhu asi hapana kusvika parinasi. Okay, saka tinoziva kuti kazhinji kacho hazviwanzoita kuti mochengeta munhu veukama vasipo uyezve nenguva yatorwa nemufi ari panzvimbo inenge yati rebei. Chii chaita kuti imimi mochifunga kuti mochichengeta inyu mufi nenguva yatora aripo? Sezvo mufi uyu pano pana amai vake vatagara chigara navo muno. Mai ndimai nyakubereka o ndimai nini semataurirawo ndiwo vaigara naye muno musha. Saka iye ndiye munhu watanzwira tsitsi kuti aremerwa nokuti ndiye watongoona angori pega kubva mukufa kwemunhu kusvika parasi. Mutumbi uyu waita mazuva mangani? Ndifunga tingati zoma 7-8 days dzakwana. 8 days. Kubvira munhu ashaya ari kumochari kusviwawo zuva ranhasi. Muli eZimbabwe liyazwa namuhla sifikile lapha kwaNomaatter. Ngiyakhumbula kuqaleni sake safika sihamba lo noni sibuya sisithi samuthi sincede umntwana uSky umamakhe esaphila. Namhlanje kuhlangana sokungolunye udaba lokuthi usesichile phela lapha emhlabeni. Indaba ekhona ngeyokuthi lapha sikhuluma lo sapho ukuthi usedlulile but lapha ukufa kwakhe into enzakala abantu sibengacabangeli, abantu belibele nje waphombukuwa uthe sewile abantu bacabanga ukuthi maybe ngabe collapsile kumbe fentile bamthatha bamhambisa esibhedlela. Akuhlalanga nje isikhathi basikade sebemfonela ukuthi hayi uNomaatter kasekho. Bahlanganele inhlupho eziningi kakhulu ukuthi uNomaatter ezefike lapha endlini ezephenduka ekhaya lapha ngoba kube kuhlale isikhathi I think iviki yonke o8 namhla kuthiwa kubalwa kulilanga lesi8 ukuthi lokho engakangcwatsha kubemelela ukuthi maybe izihlobo ziyakwanisa ukuthi izithuthi ezivela kobaba kumbe komama kodwa bafonela ukhulu wakhe wakhula laye owazala umama uthi hayi yena owakwenza ukuthi ekwanisa ukuthi egcina umntwana lapha sefike khona ngaba yenza kukhona ngapha. So usabhuku lapho uthi hayi yena uthwele usegakwazi ukuthi kuyini okwenzakalayo emulini kodwa uzezwela usizi umamncane lo khona ngoba laye ngokwakhe umncane ngokweminyaka ukuthi bengakwanisa ukuthi bemsindise. So akwenza ukuthi bephomba uhlala begcine kwini isidumbu. So bazahamba bemnika indawo yokuthi phela uNomaatter elale kahle ethola ukuthi lapha lala khona ku right than ukuthi begcinile kungela sihlobo esibuya. Even la khathi esithwa kukabili isihlobo esithe safika lapha ekhaya sizobona ubani sizobona uNomaatter. Tinotenda hapana zvimwe zvamungada kumhuri yeZimbabwe o kana kuri kubatsirwa o mashoko amungada kusiyira mhuri yeZimbabwe? Ndine mashoko ndiri kutarisira kuti mhuri yeZimbabwe dai zvaibvira vana mai kunyanyisisa. Tinotadzirana asi zvinenge zvakakosha kuti mukaita mwana haana chanoziva mukagara mamutiwo paanoyaruka kumunongedzerawo kuti iwe uri wedzinzere kwakati uri kwakati. Dzimwe dzenguva munhu unogona kutsvaga hama dzako ukabatsirika. Unogona kutambudzika saizvo zvizi musikana kutambudzika pasina kana hama kuda semanzwiro hapana akamunongedzera kuti baba vako ndivavo. Kushaya kwakaita mai vake munhu akangokura chingochengetwawo. Saka ndinoshuvira kuti dai ana mai zvaibvira tikatadzirana asi ngatisunungure vana nekuvauzwa nongedzerawo kuti munyere mangwana uri wekwanhlovhu uri wekwani nekuti munhu anoda kuzodzidza rake. Taura izvenyu sabhuku because nguva like mazuva ano vanhu vakutemba ma-DNA test. Saka I think kuti kunongedzera even baba singazive least ukaratidza mwana kuti uri kubva uri soko uri mhofu zviri nani. Ichokwadi nekuti danho rema-DNA test riri kuitika pari zvinozvi toti ndavamugabezviyandi ndichiona paprogramu ndofunga mhuri dzakawanda dzatibatsirikanei. Unganongedzera kuti mwana ndewako asi kana asiri wako zvakare
mwana achabatsirwa kusvika asvika pane muridzi. Saka chiitiko chakafanana nechichi kuti munhu anozosvika pokushaya, washaya hama inouya kuzomukuta panenge pakaoma. Dai zvaibvira vabereki ngatisunungure vana. Vabereki tikatadzirana, asi kumagumo kwacho sunungurai moyo. Ana mai munongedzere mwana kuti iwewe uri kwanhingi. Handina zvakaona zvandingataura pane musikana. Ko sabhuku zvatiri kunzwa kuti mwana uyu anogona kunge akafa nemadrugs, ichokwadi here mukuziva kuti akaurayiwa nei semanzwiro enyu? Ya, zvinonetsa kuti ndezvekuti panyaya yemadrugs vanhu vangataura zvakangofanana nekuti munhu unogona kufita kuita muroyi nekuona, asi anoziva kuti munhu muroyika ndiye waunoroya naye. Anotaura nyaya yemadrugs ndiye waanoita naye. Handina chandingataura ipapo kuti ndingati nini madrugs nekuti ndinobva ndambobuda nemadrugs acho. Anasekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivhari. Ndoto life mchatanga. Ngufunga ndakaona Nomatter. Pachokwadi chacho Nomatter ndakamona mwana. Ndoda kuti mukadzi wangu andakatora ini. Sisi wake ndakabereka mwana. Asi ndikuti vana vangu kura vakangoita kakutedzana. Ngoita na sisi. But chokwadi chacho kana chipo ndechekuti mukadzi wangu ini ndangarama iwe vana. Anzadzi ya mai vemukadzi wangu semazera ndoita ndiyakakura chigara nemwana uyu unoitwa wanda masimba chisura gara kuti adzidza secondary yake obvious primary akadzidza kuchifuka agara nanasekuru ake, primary yake akadzidza kwaNomaatter, secondary yani zvadaura apedza kunyora form 4 ndo pakabva abva kwasekuru wake. Manzwiro andakaita inini sekuru wake ndichitaura naye vaiti vasikana kana wakuita musikanzwa vanoita sei vanonetsa kucontrol. Ndoba ndakambonzwa takugara mustreet anditika agara mustreet. Saka chakaitika ndechekuti inini achigara mustreet anga ane mwana here? Anga asati ane mwana, asiri single, tori musikana. Ndikuda kuti namba dzangu vanhu vaingoziva namba dzangu ina asingachinjira. Patakazongokana kwaita yapinda achitotaura chi munhu achidza mainini wake vanhu vaiti sisi kuti ndo mamira aita chi penyu wangu. Maini wacho kwanisa kumuti chuya kwakati nekuti nana kusatogara nzvimbo ine ndagara kusunside bread. Tokata auya ikoko tatanga kugara naye, tagara naye akasvika panguva yekuti ane munhu waifambidzana naye few ari fetu wakaniintroduce right. Akasvika pekuti anga nemunhu waifambidzana naye wainzi few ari fetu wakaniintroduce zvakanzwa kuti bankuru achinditi bankuru uyu ndiye munhu andinoda kuti andiro kati it's okay
ende semaziro angu zvishua musikana uyu akaenda achiita kuenda kumukomana wake maendero akaita aenda ikoko haana kudzoka hanzvadzi yafiu ndoyakazoya patipere mazuva 3 ichitaura kuti taona kuti hazviiti kuti tichidzoka nemwana wedu nekuti mwana wenyu hatizoti pamwe anyangadzwa here nekuti aita mazuva nechi ane mukomana takati aiwa zvakanaka isu sekuziva kuti vanhu vakuru vatozivawo ndivo vakakura vachimuchengeta tava takazivisawo ndo zvachi zvakunda mushuwa anzi fiu akaenda akatonobvisa chi tsvagirai kunotazikana kuti ndiani chi nemwana wavo kune vanhu zvadaro Nomatter akasvika pakuita pamwiri Nomatter akasvika pakuita pamwiri andi aita pamwiri kudaro akaita problem yekuti anga ari munhu airwara kuti inini imba yangu yakambosvika pakuti ngichaparara nekuti mukadzi yacheka handa kungosara nevana nemukadzi achingoswera ari mapendana achienda kuti mimba yake yakanetsa kusvara kwayo. Alright, paairwara airwara nei? Airwara nepamiri. Saka akasvika pakupona mwana wake ende mwana wake wakabereka anga ari deformed, munhu ainzi akwanise kuita anything chake chakungodya nekuenda kutoilet handitika. Saka murume wacho anzi akasvikawo pakuti ina handikwanisi kuti ndiite sei ndinge ndichigara nemwana handiti. Ava mukadzi akati aiwa iwo kana uchiti mwana uyu ndaterminate zvikuru kuti inini ka zvina nangu ndigare nemwana wangu ndindega. Akasvika zvishuwa pakugara nevana vake nemwana wake ari ega achigara kuchitungwiza agara kuchitungwiza kuye necondition yanga yakaita mwana wake nemamiriro anga yakaita mwana wake nepicture yemwana wake vanhu vaitya kugara naye. Saka pamba paigara apa akasvika pakunzi no notice anzi akatanga achikwidzirwa rende retime asingafungidzire avanzi chi notice. Saka notice yakasvika pakukwana aita akatsvaga imba chacho pekugara aishaya nekuda kwecondition yechi mwana wake nekuti aitoti akaradzana mapicha emwana wake vanhu aitotya handiti. Saka akasvika kuti munhu wewe kuti aishaya pekuita sei pekugara pakati avha uya kuno avha ndifunda kati bankuru ndashaya pekugara zvinhu zvangu munhu achatode nechi nemba yake handiti. Wakawira nasi wacho zvakanzi aiwa iwe uchunza chi zvinhu zvako kuno uchitsvaga pekuita sei pekulocha shu akaya kuno kuti akagara naye tagara naye kuno kuti uyu munhu ikwa mukadzi akatomboita zvarume endovhesa antoda zvarume nafanira ngachigara ega pakaita sei akasununguka. Ndakaenda inini kune vanoitwa moyo ndakanotsvagira imba pekuti ange achiita sei achigara. Condition yandakapiwa namoyo wacho wakati aiwa iwo munhu wako uyu mukadzi wako aindinfect mukadzi wako anogara panapa for 2 kana 3 months nditsvaga pekuita sei pekuti agara pamoyo ipapo kusvika agara pamoyo ipapo pamoyo pacho ipapo vanhu vepo vakatadza futi kugara naye handiti. I think chaitadzisa vanhu kugara naNomatter inhau yecondition yemwana yekuti vanhu vaiti vakaona mwana wake vakaibva vanzwa kutya zvisingaiti handiti. Even ini ndakatogarawo naye ndichitogara naye kudaro hama dzangu chadzo dzaitondinzwira tsitsi dzaifunga zvakawanda kuti ngozi chaita ngemashure zvisina bvira zvaita sei zvaoneka. Saka ndaitosvika pakuengana nehama dzangu zvisinei uku kwapiwa notisi kwamoyo kwanga chiloja uku infact tikati kwamoyo anga chiloja tingati kanganise kutaura but tanga takakumbira but taimupa heduwo $5 pamwedzi kusvika 3 months zacho dzaita sei dzakwana vacho kuti awane pekuita sei kwekunoita sei kwekunogara. Hazvisinei akabva nemba panonzi pachikanga pachemerwa pakaungana vanhu awanemba kudaro aiwa mundara uyu matauro akainditawo ainditi inini chi nemurama wako handina kana problem. Murama wako even musi wa1 chavo chaiva ndikuti ndione ndichida mari yangu nenguva dzanini ndisingatarisiri kuti mari yangu ndichangenda nayo ainge anditondipa kutara mari yangu saka ndasina problem nayo. But maneighbors ndiye anga neproblem yekuti vaisvika futi pakufosa uyu munhu ari kumuchengeta nepekugara nekuda kwekuti condition yemwana
nekuda kwecondition ichi yemwana. Saka uyu munhu afa asi hatikuziva kuti afa nei, asi semunhu angasina munhu waiudza masikireti ake atichazive kuti chii akafa nestress here kana kuti akafa nepoison here. Izvo hatikuziva kuti akafa nei because akangozongofa sudden death ngokuti munhu angonzi adonha, anditika adonha achitamba snook. Vatatonzi haimi ina inodedza chi ba Richard kuti muone munhu adonha namai Richard tikambofunidza tinofanisi ndikatotuma mwanangu nebhaso ndikati enda unomake sure kuti una kuzva kutaura chokwadi. Mwanangu wachienda kwavhuka munhu anonzi maipati wakatoti ba Richard zvenyimi tinogona kutombomira muti maipati mukadzi akatosvika pakupera nebhasko chimhaya chinoona kuti vanhu vakuru vamwe varipo ipapo vanga pana mai matutu naye chikanga ndoitaura kuti aiwa uyu munhu anoita se haana kufa but the rest mapurisa nechi vaitoti munhu atoita se afa. Sinei tawa tatsvaga moto saka ndamhanya naye kuchipatara ikoko tangosvika tizonzwa information yekuti munhu aiwa munhu atofa mazira ndoita history yake kusvika pakufa kwake. Alright, asi kuchipatara vakati aurayiwa neafa sei? Chii chaita kuti afa? In fact zvakazoitika futi ndezvekudai ndezvekuti kazhinji kacho munhu kana afa panoitwa inonzi postmortem nekuti vanhu vanogona kutadza kuziva kuti munhu afanyii, handiti. Saka chakaitika ndechekuti munhu anga achifambira nyaya yemukadzi wangu ino, handiti. Iye maudzira akanditi asi ini mapepa ndakumona nekuti handisiri koko ina ndichitomhanyizana nekuti pekumugira pacho panga pachitongeta futi nekuti hapana hama yanga ichinzi hama yakati kwesere ikuru, vanhu vacho vanga varipo vese otherwise vamwe nini ndini mukuru ndini atori mukuru vati kuti hama dzacho mukuru mukadzi wangu ina atone 28 years. Saka kubva kunana sabhuku waitotyawo kuti titi ndo hama dzacho idzi sometimes vanhu vanogona kuiga chi munhu hama dzacho dzakazouya dzakati fukunurai, asi pachokwadi chacho ndidzo hama dzacho chadzo dzanga dzitori chi magiraundi dzatinoziva nekuti uyu munhu akakura chengetwa naamai kana sekuru nanasekuru ake kana baba vacho kwacho hatitese havakutokuzive even iye haatokuziva ana sekuru vacho havaatokuziva wakatombotraya kutsvaga watadza kukuziva. Ko murume wake aripi? Murume wake infact izvozvi anga asisina murume, magariro anga achiti anga asisina murume, anga ari munhu aigara arisina. Ndofunga paakaseparata naFew andika chandaiziva ndechekuti Few aitumidzira mari pamwedzi yekuti mwana tese awane mukaka chichi anditi, but zvokuti Few anga akatoenda kunana sekuru vacho anovapa introduction yekuti ndasiyana nechi nemuzukuru wenyu zvaitozikanwa nana sekuru vacho, saka anga ari munhu yanga asina murume. Alright, asi tinoziva kuti vanga vakasiyana urwu rwarufu havana kunge vakubatai kuti vari kuuya here o kuitira mwana anenge asiva sezvo ari mwana wavo. Infact panhau yaFew challenge yekutanga yandakatosangana nayo kutanga ndekudai so ndekuti ndakazosvika pakuforsa inini mukadzi wangu kuti aende anosiya mwana kunani kuna Few, nekuti togona kupa decision kuti mwana ndaende kuofeya ati baba vacho vachi varipo. Kana baba varivo vari kuendesa mwana kuofeya vanoendesa mwana wawani vega, singazoinvolve isusu kuti aiwa inini ndimakazoendesa mwana wani kuofeya maidi umupa kana gugu wake maidi umupa kana ani, pane kuti mwana makazomuendesa kwatisingakwanisa kana kumuona kana kwatisingazivi kuti ari kupi. Saka decision yanga iripo kuti tipe Few, saka Few kuti atori munhu wanga tichitofambidzana naye tichitoshanda tese ende matauriro ake pandapedzisira kutaura naye nini anga achiti paachange achigona achange. Saka mwana akazoenda here kwanaFew kwacho kana kuti mwana maziviro andiri kuita izvozvi mwana akaenda akasirwa Few paHarare pachitungwiza hospital. Few ndiye akatsvaga munhu wekuti anga achifana kuita sei kuchengeta mwana tichimhanyizana nechi neprogramu yekuti munhu unoita tese avipi. Ndomaziviro ndinotenda nekusvika kwamaita pane ine nzvimbo. Ndinovimba kuti Nomatter ndimainini wangu munini wemudzimai wangu takagara naye zvakanaka. Vese vamuri kuona ava vagarisani vake vaitamba naye zvakanaka. Munhu aifarira mutambo wesunuka uye
angasina chakaipa nemunhu. Nekudaro ndosaka muchananhisa kwaungana, saka ndinotenda nekuungana kwaita vanhu nevakuru vedu vari pano, ndinovimba ndizvozvo. Aiwa, tinotenda. Ndofunga imimi ndini baba, handiti? Ndiri baba. Ndizvozvo. Okay, ko mwana wenyu akafa sei? Kozi tikunzwa kuti akangodonha, zvinhu zvisina kunzwisika, uyezve vanhu vakawanda vari kungotaura zvakasiyana-siyana. Vamwe vari kuti bata madrugs, vamwe vari kungotaura zvakasiyana-siyana. Panofa munhu apasheke muroi, Ichokwadi. ndo munhu wekutanga. Hatitarise kuti akafa sei, asi munhu kana akafa aita sei, afa. Zvemadrugs izvo ndinoti kunge kunyepa, angasingete zvemadrugs. But munhu akangokolapsa, vanhu akamboti pamwe afenda, pamwe aita sei, kusvika tisisina munhu. Zvemadrugs handizoba. Inini ndinonzi Tawanda Sani. Nomatter aiwa musikana wataiwirirana naye ichifambidzana ichipanana maadvice, tichisimbisana paupenyu pakuoma kwezvinhu. So handina hangu zvakawanda zvandakamboziva, asi takauya akadonha pamashops pasunuka, taitofungidza kuti ifambi, ifungidza kuti afenda. Then tikazomutakura tikamuendesa kumba kwake. Tikazorwadziwa, tazoisa decision yekuti tazodaidza vanhu vakuru, vakaona kuti mwoyo wedu hakusisina. Zvinhu zvakatirwadza mwoyo. Akangoenda zvekufenta, zvekuti takambofunga kuenda kumaprofita, kuenda kuti but we too late. Hatina zvakawanda zvekutaura pana Nomatter, takarwadziwa nerufu rwake. Kuti tine zvakawanda zvataisimbisana zvatisina kuzobudirira kuita. Alright, muri ipapo ndanzwa kuti maisimbisana, maipanana maadvice. Haana kunge akambokuudzai kuti ane rimwe dambudziko here, chirwere, kuti aimborwara zvaita kuti angofa zvisina kunzwisisika kudai? Akagumira isusu kusaidi kwedu, isusu akagumira pakuti ndirongorota hope dzimwe dzanisiri kunzwisisa, achiti arida munin'ina wake nyari padhuze. Then munin'ina wake aingochedza asingawanike panzvimbo, asi ndiye munhu ataura kunge ndiye waida kuti anyatsanangurisana ukwanisa kuti kuita pachena. Aingotaura zvekuti hope dzandiri kurota mazuva ano kumana hadzinomirira zvakanaka, panguva yakazvishaya. Munin'ina wake ndiye waiti ndikawana iye maybe anokwanisa kutaura nyaya dzake, so akaita too late. Alright, ko nyaya iri kunzi nevanhu aibata madrugs ndeyechokwadi here? Madrugs anga asati, Nomatter aida doro nebute, ndozvega zvinhu zvaifambidzana nazvo. Madrugs tinongobvira toita zvemadrugs pamwe chete naye. Makadii zvenyu muri yeZimbabwe? Ini ndinoitwa Fortunate Mupatsi. Ndiri mai vaNomatter Mutandwa. Ndiri mai nini vaNomatter Mutandwa. Mai vaNomatter Mutandwa ndosisi vangu. Ndiri kunzwa kurwadziwa nemafiro akaita mwana wangu. Mwana wangu ari munhu akangodonha ndobva afira ipapo. Saka ndakakwanisa kuenda naye kuchipatara kuti aende kunoitwa postmortem. Asi kupostmortem kuri kunzi akanga achinzwa pachest ndozvamuuraya. Okay, mungatitsanangurira kuti akafa sei, vanhu vanoda kuziva kuti chii chakaitika? Mafiro akaita ainge ari pasinuka, achitamba sinuka, ndobva angodonha ipapo. Kusvika takamutakurawo, kubva pakangodonha ipapo akatakurwa nevamwe vanhu vaiona achifungidzira kuti pamwe aita shuga kana kuti pane zvaanenge aita. Haana zombobvira ataurazve kusvika takasvika pakuenda naye kuchipatara. Kusvika ndopatakasvika kuti tiende naye kupostmortem, tizonzwa unzi anga achiti pachest. Nekuti tatangoshamisika kuti munhu anongodonha obva angofira ipapo. Zvazvo zvekuti ndairwadziwa ngoti munhu adonha mva angofira ipapo. Ndosaka ndakazosvika kuti ainoitwa postmortem kuti ndikwanise kuziva kuti chamuuraya chii. Alright, panyaya yechest inonzi yakamuuraya, imimi samai haana kunge akakutaurirai here kuti mai ndine chakati chiri kudzimba?
akanga asina kumbonditaurira kuti ane pakati pari kudzimba, asi kuti pandakazonge ndichifambawo mushamwari dzake dzimwe dzaindiudzawo vari kuti aimboti akagara ingoti ndikunzwa mabayo plus pachesti pangu ndakaremerwa ndine zvandida kuti nditaure, but akashaya munhu wakakwanisa kutaura kuti aida kutaura kuti kudii. Ndo zvandakangonzwawo mukubvunzawo vamwe vaitamba navo. Alright, ndinoziva kuti kazhinji kacho mwana musikana anowanzosununguka kuna mai, hongu anga karemerwa asi amai manga muripo. Munogara kure zvakareba sei uyezve mainzwanana sei kuti ashiye dambudziko rake asati afa? Since anga karemerwa zvinoratidza kuti anga asina wekuturira, anga asina wekutaurira matambudziko ake. Anogara zvake, ndinogara hangu kudhuze naye. Kuti azoshaya kuti andizonyatsotadza kunzwisisa kuti atadze kana kundiudza kuti ane zviri kumunetsa. Ndofunga ndane nguva ndambonetsana naye mushure mekunge mumwe munin'ina wake ane kakutaura kaakaita pamusoro pangu, saka anga ari munhu wekuti anga akatonditsamwirawo tisingambonyatsotaudzana. Kutozonzi paakatonzi adonha pacho akatenga atombobva kumba kwangu asiya andituka maererano nemakuhwa akanga anzwa nemunin'ina wake. Ndo paakangozonzi adonha sina nyatsonzwisisa kuti zviri kumbofamba sei. Ungadai pasina makuhwa angaitwa nemunin'ina wake pamwe kudai ndakaziva kuti ari kumbonetswa nemwana wangu. Okay, ndofunga kana anga kabva kumba kwenyu kazhinji kacho abva kumba kwenyu achida kutaura nemi manetsana, chiitiko chakadai chikaitika, vanhu vanofunga zvakawanda. Vanhu vanototi pamwe kakunetsana kuya munhu abva angodonha. Munoti kudini zvakaitika? Hangu ndinoziva kuti vanhu vangafunge zvakawanda kuti pane zvaitika, but inini hangu handina hangu chandinenge ndakati ndakamuita, nekuti iye munhu aingonetsana hwake neni. Ende kana paaindituka pacho akatondinetsa, nekuti pamwe dzimwe dzenguri ungadai ndakada kunetsana naye, pamwe dzimwe dzenguri ungadai akadonhera kana pamba pangu, asi ndakakwanisa kungonyarara kungoti zvaitondinetsa kuti haasida kumbonzwisisa kuti andiudze nyaya yake kuti iri papi. Vanangoti ndikamunyararira pamwe ndikasanetsana naye ndingomusiya angotuka zvaari kuda. Kana shungu dzake dzapera achanyatsondiudza kuti chikumboyatsomunetsa chii, nyaya dzacho dziri kumbofamba sei. Alright, imimi ndimi amai. Takanzwa kuti amai vake vanova ndivo sisi venyu vakashaya. Mwana uyu kukura kwake akakura achirarama sei, achichengetwa sei sezvo mai nyakubereka vanga vashaya? Mwana uyu mukukura kwake akakura achichengetwa kwaNamai vedu nasekuru. Sekuru ava hanzvadzi yamama vangu inini, inofuti hanzvadzi yamai vamai vaNometa. Kureva kuti Nometa akaona mama wangu anoti gogo, ndokura hanzvadzi iyi. Munhu wekuti nemagara akaitana nasekuru vaiedza kumutsura mune dzimwe dzenguri asinganzwisise, kusvika kana ivo sekuru vacho akasvika pakubatikana nezvavaita kuti vangomusiya, nekuti munhu aitadza kunyatsonzwisisa kana pakutsurwa kwacho kwaaita sei kwaaiita. Ndo mazira angu andinoita. Alright, mukukura kwake tiri kunzwa vanhu vakawanda vari kutaura zvakawanda. Hanzi Nometa aishandisa madrugs, ichokwadi here? Pamadrugs apa panonetsa, nekuti nangu nguva yakareba hayo munhu aizviraramira ari ega kazhinji neshamwari dzake. Saka kuti ndizoziva kuti zvemadrugs izvi zviri kunyatsokubva kupi kana kuti kupi zvingandinetsa. Okay mama, nyaka yataurira ndio tivunze kuti Nometa pakutanga kumuona anga chichema nenyaya yemwana kuti ari kuchengeta mwana ari one, and hana mbereki o hana
hama dzinogona kumubatsira. Saka after kufa kwake takunzwa kuti pana mama. Saka ndanchida kubvunza kuti mamubatsira here mwana kuti achengete mwana wake, anga mati ngazvigare izvo ikoko nenyaya yekuti mwana anga aremara. Chichachiita kuti mwana azosvika kuti eti mhuri yeZimbabwe ndibatsirai? Ndingati Nomatter kumubatsira kwandaita pakuchengeta mwana wake, ndaimubatsira pakuti kumubatsira kana kufidha mwana ndaikwanisa kumubatsira, ndamupenge ndakaramba kumubatsira kufidha mwana nekuti handinawo chekuti ndingatengere mwana kuti ndimufidha. Asi pakubatsira kuti mwana kana iye aine zvaari kuita kuti tibatsirane pakuti mwana dzimwe nguva anogona kuti ndoda kubuda kana kuti ndiende kwaanenge aida kuenda, dzimwe nguva kuti ndoda kumboenda kumadhonasi emwana anga asingakwanisi kuenda nemwana wake, aigona kundisira kuti mugosara muchindichengetera mwana, handairamba kumbomutarisira mwana kana kumufidhira mwana. Apa imwe nyaya ndeyekuti tichisvika apa anga chichema nenhau yekugara chiti pandinogara ndakudzingwa, handichazivi kuti ndichaenda kupi. Apa muripo mama, mamusingagoni here kuti mugara nemwana? Izvozvo ndakutozvinzwa muchitaura nekuti iye anga asina mbundiudza kuti ane kakushungurudzika kaari kusangana nako, nekuti nguva zhinji anogona kuti akafunga zvaafunga iye anoita zvaanenge afunga panguva yacho, nekuti nekusaziva kuti ndikutozvinzwawo kuti ndo zvaaitaura nekuti ndanga asina kumbondiudzawo. Pacho mhuri yeZimbabwe ndapinda zvikwereti zvekuti kubva kuti ndinomutora kune vamwe vaindibatsira kana kutakurwa kwakaita chaiko ndine imwe mari yaitransport chaiyo handisina kana kubhadhara, handisi kutokwanisa kuziva kuti ndiibhadhare ndinewanawo kupi. Ndakutokumbira rubatsiro kuti ndibatsirwewo pakubatsirikana nekwandaitoona Nomatter wacho kusvika ndisvike pakunoti ndinomuviga. Ndine zvikwereti zvandanga ndichingokwereta muvanhu kuti ndibatsirikane navo. Kune vamwe vangu vachindibatsira nekukwereta kwanandiita nekukwereta muvanhu. Saka ndichikumbira kuti mugokwanisa kundibatsirawo ndikwanise kuwana mari yekuti ndigodzosera vanhu vandakakwereta mari dzavo. Taitotamba game sematambira tiri kuita. Suddenly akangodonawo zvake. Tikatotineta nedzimweni dzenguva takaipa muistress yeshoti yanga yarohwa. Hatina kuziva kuti chichaitika. Kubva ipapo nanhasi tosvika pakuzvidai. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mangozvinzwira kune varidzi vemwana, ndofunga maona tataura namai paipe hatina kunge tanzwa kuti mai ava varipo, asi tawana mai vanova munin'ina wamai vanga varipo. Takwanisa kutaura nevaridzi venzvimbo vanova ndivo sabhuku. Takwanisa kutaura zvekare vanonzani bamunini vanova ndivo baba vemwana zvekare. Uyezve taonomadzisawirawo anova ndiwo aitamba kana Nomatter anoti zvemadrugs zvanga zvichinyanya kutaura nevanhu hazvisi. Hanzi Nomatter akangoita zvekungodonha achitotamba snuka abva kunotoviga imwe hama yavo, mumwewo wenharaunda anga atoshaya, hanzi akatongoita zvekudonha. Asi mukudonha kwake hanzi aingoti ndakaremerwa. Tisingazivi kuti chii changa chakamuremera, asi hanzi haana kusvika panguva haana kuwana munhu wawakadurira zvanga zvakamuremera. Munhu anga ane zvakawanda zvokuti ataure, akaenda nazvo. Ndofunga inini semaonero andiri kuita Chieraka, munhu zvanga zvawandisa, anga ane zvinhu zviri kumuremera, zviri kumurwadza, zvokuti zvanga zvichigara mumwoyo, zvokuti pane dzimwe nguva dzekuti unogona kutongofamba ungori bhodhi asi watofa. Ndo panonzi akangodonha zvichinzi aimboti ndikubayiwa, asi ndine zviri kundiremera. Soko ini ndanchifunga kuti uchati ndafara kuti maisika yanga yakumisira kuona basikai kudhara, but nhasi basikai kama but kumuona kwacho munhu yanga asingadi kutaura pakamera, munhu yanga asingadi kuassociate nevanhu,
isusu sevanhu vatema tovhunza kuti wakuuya munhu afa but ndiye munhu anga kuchengetera mwana dai wachimuchengeta echiri mupenyu. Zvakangofanana chera nekuti pari zvino handiti hatisi kuona veukama, ndofunga veukama chaivo varidzi vemwana avapo. Ndopepe pekuti tinozongoona veukama kuya kuti makaviga mwana tisipo, makaviga yeti mwana anga anzi ane made 7 days, I mean 8 dzatokwana asati avigwa, asi hapana kana atauya weukama. Mwana azonzi afushirwa panouya vaive vanoti kaiwa kukunyorai. Ndo panozouya vaive vanoti kukunyorai. Very good. LeZimbabwe indaba ekhona ingiqeda amathi iyangimangalisa iyangiyethusa muLeZimbabwe ukuthi kulabantu liyakwazi ukuthi uNomaatter simkhipha laphana wayengumuntu othi kalabazali kalazihlobo but khathesi sefile angikwazi ukuthi kunokufunakalayo kumbe lilifa kumbe kuyini. Sibona izihlobo sezize sezivala imfa, izihlobo yizo sezibuya sezifuna ukuthi kube yizo ezithungamelayo kodwa umufi esaphila kwakungela muntu othi Nomaatter asenze so, Nomaatter asenze so. muLeZimbabwe uSabhuku sike sakhuluma laye wathi bomama lamankazana abantwana ngazi umntwana ube ngubhebi mama umfana oyiboyfriend ukuyali umntana akho kabe kwazi lapha ukuthi ngivela ngaphi, ukuthi mina ngingumpofu, mina ngingusiziba ngivele endaweni enje. Khathesi indaba ekhona ukuthi uNomaatter akula muntu okwazi ukuthi uba kungaphi. Abakhona izihlobo zikamama abakwazi ukuthi benzeni but ngaphandle kokuthi benjani bengcwabe. Kazi munye mvunzo wangu ndeyekuthi ndofunga waona baba pasvika hama dzekusaidi kwababa nyatsoziva kuti ndianani. Asi mukaona munhu aunza chichemo kumhuri yeZimbabwe zvinenge zvisisina kumira zvakanaka, vanhu havangodi kushambadzwa. Asi ukaona munhu adedza mhuri yeZimbabwe kuti ndokumbiriwo rubatsiro mundibatsire ndiri ndega, handinawe kuti ndibatsirike andibatsire dambudziko rangu rakamira so, baba vemwana avapo. Izvozvi ndopavari kuuya vachiti hazviite kuti muende kumberi nekutora nekuti isusu tisu varidzi vemwana tisu tiripo, asi nekuchema kwaita Nomaatter nekurwadzwa nekubatikana ndozvimwe zvinhu zvinenge zvamuraya, nekuti anenge akaremerwa kuti murume takasiyana, murume haasisipo, mwana ndikuchengeta ndega nekondisheni yange ine mwana. Ndofunga munongozviziva mhuri yeZimbabwe mwana uya akaoma. Kungasenani muLeZimbabwe ngiyathemba lapha azalala khona uzalala ngokuthula, lathi esisala sile mlandu siyasala fanele sisale sikwazi ukuthi sigcine usky ama-family issues bazasala beqedisa thina esikufunayo ukuthi lo ophilayo impilo yakhe ikhontinye ihamba. So zvisinei mhuri yeZimbabwe ndofunga munongoziva kuti isusu veDrewmas media hatina mari, hakusi kuti tinogona kubatsira, asi patinenge taona dambudziko rakadai tinenge tichishuvirawo kuti tibatane. Hatingasiye mumwe wedu achichema isusu tiripo tichikwanisa. Ndofunga munombonzwa Shumba kana naChira vachitaura kuti dhola rako rinosevha elife, handiti dhola rako rinobatsira, zvokuti tikangoramba takabatana tinoziva kuti vakawanda vanhu vanoda kubatsira, vakawanda vanhu vachada kubatsira. Saka isusu chishuwo chedu ndechekuti Nomaatter angozorora hake murugare, asi mwana vaive vari kuda kubatsira, rambai muchibatsira. Tichakuzivisai kuti mwana ari kuwanikwa kupi, mwana zvakamira sei, mwana sei, uyezve kondishini yake iri papi, chichiri kudiwa. Tinenge tichitaura nemi tobatsirana kuti tozvifambisa sei. Totenda kuti ticharamba tichibatsirana sezvamunongoita mhuri yeZimbabwe. Kubva kwandiri Tando Class, ndiri Mira Soko. Mina nginguChiyera. Senguva dzose musakangane kushare nekusubscribe kuDrewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga